ya pazvinenge zvakuita Mukwamba. No, ndina Mukwamba vanhu vazhinji vanga vachidispute vachiramba kuti nonono mukuru uyu amira zvemumhanzi asiriko. Vamwe vakati tichazikwa wakuwanika zvino ndaita rombo rakanaka ndajumana nomamurisibarusara ndinava kutaura kunoko vane damba refu ravo ravakaburisa muna January. Rinonzi chiva chipa Mukwamba zvinonaka zvaakudhura ndinaro panapa vandipa. So ndati ndishare nevamwe kuti vazive, vachandipa contact yavo ndichakupai contact muzoziva kuti Mukwamba vanobatika uye vapromote nekuvatengera madhiski avo pamwe chete nokuvavisa pamaprograms kuti vaita mainterviews kuti zvinhu zvavo zvienderere kumberi. Ndinotenda zvikuru. Titori paTV muna July tichitaurira vanhu kuti tina albamu idzva rinonzi zvinonaka zvakudhura, tichikumbirisa kuti vanhu kunzoko vangatinzwowo kuti tida kushuta mavidhiyo. Ana Dembo vakafa vasina mavidhiyo, ana Chibadiro vakafa vasina mavidhiyo. Saka taitsvaga sponsorship yekuti tiitewo mavidhiyo vanhu vazosara nezvekunge vachiona kuti ndisu vaivai vasisito varidzi vechipo. Ipo pandinoda kuti share this video iyi pane mapromoters akawanda vanoita mavidhios, ndichavapa this audio.